Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukomana, ndinoda kukuudzaiwo izvo zvandakabva mukusangana nazvo. So inini ndakatanga kupindawo mubhawa pandainge ndichiri ne 12 years. Mushure mekunge sisi vabuda vakaenda kubhawa because vainge vachiita zvokutengesa muviri wavo, but vabereki vedu vainge vasingazvizivi. Saka ndakazosara ndichichema. Mangwana acho vakazobvunzwa namama kuti vainge vaenda kupi uye zvekare vachindisiya ndiri ndega. Then usiku mukoma vakabva vazotanga kundipopotera, vakabva vati nhasi ndiri kuenda newe. Saka ndokutotanga kuenda kubhawa kwandakaita ikoko. Mazuva ekutanga vaimeka sure kuti pavanenge vari ndo pandinenge ndiri, but nekufamba kwenguva vaizongonditi iwe uchazozvionera. Mukomana ndakatanga kurara nevarume ndiri kuma 13 years ikoko. Ndava kuitawo zvekutengesa muviri wangu. Then ndokubva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa mushure mekunge ndangopindawo muchimarriage chefake, because painge paine mumwe murume uyo ainge akauya kumba. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndamuda, but ndainge ndisingatombomudi zvachose, asi ndainge ndagara ndine vana vangu vaviri from different fathers, and baba veumwe wacho uyo wekupedzisira handitovazivi. Imistake yakangoitikawo ndiri pabasa kuti tige ndichibvisa nhumbu ikabva yaramba kubva. Ndauya kuno mukoma nefake marriage ndakangogara kwemwedzi umwe chete. Murume uyu akanditora mukoma asingatozvizivi kuti ndainge nditori pfambi yemubhawa. Ndikamuudza kuti ndainge ndichitotsvakawo munhu anoda kundiroora. So patakauya kuno ndikabva ndaona kuti situation yake yainge yakatomudhakwirawo. Munhu kwava kuda kundibhilivhisa kuti kana uchida kuzorarama upenyu huripo unofanira kutongoroorwa nemurume anenge asina kana chaanenge ainacho, ndiko kuti zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira mune zvakanaka mune ramangwana. Ndikabva ndati mufesi uyu anotondipengera chaiko. Ndakangogara kwe1 month, akangoti achingopiwa mari. Ndikabva ndati dhiya, mira ndinge ndichienda mutauni inini. So ndainge ndatogara ndacommunicate neimwe friend yangu uyo ainge ava kugara muJoburg, achindiudza kuti iye aitawo zvekutengesa muviri wake, but kunyange paainge achiri kuZimbabwe tainge tichishanda zvekare naye achitengesawo muviri wake. Mukomana ndakabva ndatora mari iyam ndokubva ndatotiza ndikabva ndazoya kuno kuJoburg. Saka ndauya kuno kuJoburg mukoma ndakararama kwemakore akawanda ndisina hangu maproblems andaimbosangana nawo mubasa redu iri, until one day takatomira mustreet, wainge kuri usiku somewhere kuma past 7, apo pakauyawo umwe muNigerian achida kutenga. Ndokubva anongedzera kwandiri akabva ati ainge anakirwa nebhodhi yangu. Mukomana ndakabva ndapinda mumotikari make because kuumbwa ndakaumbwa chaizvo, ende chakashure chiripo chinoattracta varume zvekudaro. Saka ndakati ndapinda mumotikari make ndokubva tataura paya tikawirirana. Mushure mekunge tawirirana, then ndokubva tazoenda hedu kune kamwe kalodge tikanorara paya. Takanorara 2 rounds, then ndokubva azondipa mari yakabva azondidzosa. Saka takabva tazoexchange mafone numbers. Mushure mekunge taexchange mafone numbers, ndokubva tazongoramba tichingodhila, achingoya achindipika up. Nerimwe zuva akabva azondiudza kuti ainge achida kuenda neni kune imwe party. Ndakabvuma mukomanashi, so akanditumidzira mari akabva anditi it is going to be an all white party. Umwe neumwe anofanira kuti ange achiuya nemagirlfriends ake maviri. Moyo wangu wakarwadza, but I quickly reminded myself kuti yainge iri customer kwandiri. Saka even though ainge andiudza kuti ainge achazouya nomumwe musikana, then inini ndobva ndazoita wechitu ndakangoti it is okay. Mukomana ndakaenda ndikanotenga party dress rangu rewhite but kari kapfupi pfupi. Let me just say kuti ndakangoenda kumukoma ndiri naked, but akauya akandipika up. Ndokubva taenda kuya takatanga taenda kune imwe club uko kwavainge vabhuka
it was only us and our guys that we were in there. Saka varume ava vainge vari 12 included with my boyfriend, asi umwe noumwe ainge aine vasikana vake vaviri. Takanakirwa nekunwa doro, but I was feeling uncomfortable kuziva kuti ainge achazoita bonde nesu at the same time tiri vaviri. Mukomanashi ndainge ndisati ndakamboita zvinhu zvakadaro, so I was feeling nervous and ndainge ndisingazvidi. Mukoma ndokubva achizoya kwandiri somewhere kuma past 11 akabva anditi chiendai kumotikari, unondimirira kumotikari ikoko. Umwe musikana wacho wemuno muSouth Africa ainge atonzwa zvake nekudhakwa, kana kufamba ainge ava kusakwanisa. Ndini ndakatomubetsera ndikamutora tikaenda kumotikari tikanomirira munhu wedu. So after about 30 minutes tose tainge takamirira mbinga dzedu idzi, but ivo vakatombosara muPowerMeya. Then paakazodzoka akabva azondiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda kuafter party. Mukomanashi takaenda kune imwe imba. Nekuda kwekuti wainge kuri usiku handina kukwanisa kunyatsokuziva kuti kwatakaenda kwacho ndekupi chaiko, but ndakangoona kuti kwainge kuri kumaSuburb Mukoma with a lot of security. Tasvika kuya, then ndokubva tachizotanga zvekare kunwa, tichitamba, tichiita sei. Saka ivo vakabva vazotiudza kuti taifanira kuti tinge tichibvisa hembe. Ndokubva tose tabvisa hembe, naivo vakabva vazobvisa hembe, but vakabva vazopfeka ainge akaita mazigemend ari eblack, but underneath vainge vasina zvipfeko zvemukati. Ndokubva tatotanga kutoita bonde navo paya. So ndini ndega ndainge ndiri sober, but ndichingozviita sekunge munhu akadhakwa. Mushure mekunge mbinga yangu yaita bonde nini uye zvekare neumwe musikana uya ndopavakabva vachizotanga kuti chinjanisa. Mukoma kuti ndinge ndichiramba, ndakaona kuti kana mari yacho ndaikwanisa kuzoinyimwa, asi apo pavakazotanga kuti chinjanisa, sezvo vamwe vasikana vose vainge vadhakwa kupera chaiko nekudhakwa, vakavatora vamwe vasikana including me as well. Sezvo ndainge ndichida mari, ndaingonyepedzera mukoma sekunge munhu akadhakwa, but vakabva vachizotitora ndokubva vazoenda nesu mune rimwe zirumu iri mukoma rainge riri empty. Asi ndakabva ndaona kuti maitova nekaaltar kainge karimo, vakatiradzika imomo. Varume ava vakabva vabvisa magemenzi avo eblack, vakabva vachizoenda vakanopfeka mamwe ered. Saka vakati vachingonobuda mukoma ndopa ndakatanga kucherechedza zvose zvainge zvirimo murumu imomo. Ndakaona kuti pakona painge paine chimwe chiidol chainge chiine sikarudzi yemunhurume yainge yakareba, then kune imwe kona kwainge kuine chimwe chidhori zvekare, asi chidhori ichi chairatidza kuti chainge chiri chikadzi, but chainge chiine zizamu rimwe chete. Then pakati ndo painge paine altar. Kumadziro kwainge kuine micheka yakasiyana-siyana yemacolors akasiyana-siyana, uye zvekare nematehenya, not evanhu, but handizivi kuti imhuka dzipi, kuda makudo kana kuti ndo matehenya andakaona iwavo. Varume ava vakazodzoka mukomanachi. Pavakadzoka ndipo apo pavakaramba vachingoenderera mberi vachiita bonde nesu kunosvika makuseni. Havana kana kuda kuti zorodza. Then takabva tachizopiwa mari dzedu mangwana acho makuseni. So pakangondipa mari yangu mukoma, ndakabva ndamuudza kuti it is fine, I will make another plan yetransport, because ainge achida kuenda kunondisiya kwandainge ndichigara. Ndakangoti ndichimbosvika kulocation kwandaigara mukoma ndokubva ndatongochinja kwekugara same time. Kubva ipapo haana kana kuzombondifonera kana kuita sei, asi ndakazongofonerwa nalandlord wangu wekumba kuya kwandainge ndichigara. Vakanditi akambouya achinditsvaka. Ndikati kana kuri kunzi akambouya achinditsvaka, kosei asina kuzondifonera, because mafone numbers angu iye ainge ainawo. So mukoma ndo zvandakambosangana nazvo. Kubva ipapo ndakabva ndazvikudza kuti handifi futi ndakaita zvekudanana nemaNigerian, because after that ndakazomboita problem yekuti
mudumbu mangu ndaimuka mudumbu mangu muchiita kupisa mukoma zvekuti kana chikafu chainge chisingambopindi. Ndakaenda kuchipatara ndikabva ndanzi ndine maacids, asi still mukoma. Pain yandainge ndichinzwa ndaiti kana ndikanwa mapirits zvaitowedzera kuita worse, but ndakazotangawo kufamba even though ndinoita zvokutengesa muviri wangu, asi kunamatawo hazvireve kuti handinamati. Kunamata ndinonamata mukoma, asi ndakazosvikawo pakuenda mudzin'anga. Then ndokubva ndachizoudzwa kuti pane mumwe munhu wandainge ndakamborara naye. Munhu uyu panguva yandainge ndichirara naye ainge achitondishandisa muurombwa hwake. Iwewe waiona sekunge uri kurara nemunhurume, but wainge uchitorarwa zvako nechikwambo. So mukomanashe, ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndichiri kungoita hangu zvekutengesa muviri wangu, but ndakasiyana nawo maNigerian. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ivo zvekare vari kuti ndingazvifambisawo sei, because kuchechi ndinoenda but handiregedzi kuita zvokutengesa muviri wangu. I want to stop, but handina rimwe basa randinogona. Kunyangwe ndikanzwa zvichinzi kwakati kuri kudiwa munhu webasa, handitokwanise kuti ndinge ndichienda kunotsvaka basa ikoko. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsirewo kuti ndingazvifambisawo sei. Ndinongoramba ndichienda hangu kuchechi, but vanhu vazhinji havatozvizivi kuti ndo basa randinoita iroro. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndakaroorwa mukoma Nashi, saka pane imwe nguva iyo yatakambonetsana nemuvakidzani wedu. This was after ndabva kumukova kweretesa mari. Mushure mekunge ndava kweretesa mari mukoma, mari yacho yainge yonetsa kudzoswa kwayo. Pandakazovabvunza ndokubva tachizonetsana paya. Mushure mekunge tanetsana mukoma Nashi, ndo pandainge ndava kungonzwa kitsi dzichichema. Kitsi dzacho dzaichema kuita kunge vanhu chaivo. Dzimwe nguva kitsi idzi ndaita dzekutonzwa muri munzeve chaimo mukoma. Mushure mekunge ndatanga kunzwa kitsi idzodzo, ndo patakabva tazodaidzawo maprofita pamba. Vakauya mukoma Nashi vakabva varoverera hoko. Then nerimwe zuva ndakazongomuka, painge pari pakati peusiku. Ndakamuka ndichinzwa nyota, ndokubva ndazoenda kukicheni ndichida kunwa mvura. Ndo pandakabva ndazonzwa kuti painge paine vanhu vainge vachitaura panze. Ndakadongorera mukoma Nashi, handizivi kuti zvivindi zvacho ndakazozviona kupi. Pandakadongorera, handina kana munhu wandakaona, but ndairamba ndichingonzwa vanhu vachitaura. But ndaitonzwa kutoti vanhu vainge vachitaura ainge ari mwana wemuvakidzani wangu uye zvekare naamai vake. Umwe zvekare wechitatu wavainge vachitaura naye, voisi rake handina kukwanisa kuribata, but ainge ari munhurume. Ndo pandakabva ndabuda panze ndichida kuona kuti what was going on. Mukoma Nashi pandakabuda panze ndakatenderera nemba yose ndichiramba ndichingonzwa kuti pane vanhu vari kutaura mani, pane vanhu vari kutaura. Ndo pandakabva ndarangarira ndikati zviya zvandakaudzwa namadzibaba vaya, kana ndikanzwa uye zvekare nekuona dzimwe movement dzandinenge ndisinganzwisise, ndinofanira kuzotora imwe hoko iyo yavainge vakatipa. Hoko iyoyo ndobva ndazobuda panze ndakaibata. Mukoma Nashi ndakabva ndaita saizvozvo. Apa murume wangu ainge atori gone nehope. Ndokubva ndatora hoko iya ndikabuda zvekare panze. Ndakangoti ndichingonobuda panze mukoma, ndakaona kamwe kanhu kakabhururuka, but kanhu aka kakabhururuka iko kainge kachitobvira moto. Kakatanga kubhururuka kanhu aka, ndikakatevera kakabva kazoenda pamba pemuvakidzani wangu kakanomara pamusoro pemba. So ndakabva ndazongoramba ndakamira paya
ndakakatarisa kamuka kaya zvino kainge kamhara pamusoro pemba pemuvakidzani wangu kachiri kungobvira moto kudaro. Ngwamanashi ndakati ndakakatarisa, ndipo pandakabva ndazonzwa kuti vanhu vaya vainge vachimbotaura vari muyadhi mangu vainge vava kutaura vari muyadhi memuvakidzani wangu, uye zvekare muvakidzani wangu ndakatomunzwa achitotaura achiratidza kuti iye aitofamba achitodzokera mumba, asi mwana wake manje ainge aita zvekumira padhuze nejirawo but vari muyadhi mavo, but ainge achingotaura nemurume uya wanenge ndisingakwanise kubata voisi rake kuti ainge ambori ani. Mukomanashi ndakabva ndazotanga kufamba ndokubva ndazonodongorera. Pandakanodongorera mukoma ndakamuona mwana womuvakidzani wangu ainge akagara kudaro, ainge akatogara akatarisana nekadhara kandakatoona kutoti aka kachikwambo, hakuna kana munhu akambodaro kupfupika zvakadaro. Mukoma kaiva nemamwe mazindebvu kuti ndinge ndichinzwa kuti vainge vachitaura kuti kudii, vaitaura vachishandisa imwe language yandainge ndisingakwanisi kunzwisisa. Mukoma ndakavatarisa vanhu ava vagere kudaro for about 5 minutes ndopavakabva vachizongonyangarika. Pavakanyangarika kudaro mukoma ndakabva ndanzwa kuti hoko iya yandainge ndakabata yainge yopisa zvino, ndokubva ndamhanya ndichidzokera mumba. Ndakati ndichingonomutsa murume wangu mukoma ndakavhunduka because akabva atanga kupupuma rimwe furo mukoma, zvichitoratidza kutoti painge paine zvinhu zvainge zvichitomurwisa. Iyewo paakazotomuka ndakamubvunza kuti kochi anoti akangoona mukadzi akapinda mumba pandakamusiya akarara, ndokubva azongobatwa nemadzikirira. Nguva yose yandainge ndiri panze iye ainge akabatwa nemadzikirira mumba. So mukomanashi ndo zvakaitikawo. Nanhasi uno hatitombowirirani nemuvakidzani wedu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Wakambonetsanawo here nemuvakidzani wako, uye zvekare mushure mekunge wanetsana nemuvakidzani wako chii chakazoitika after that? You can come to my inbox and you tell me your own side of the story.